akavata aizokupepuka tojinga. Panochema payakasiwa pasi vanhu pavanoda kubuda munhu vasingamuwani. Asi kuti nekunze kuti nekuda kwemazishi muti ayatazotema temai. Saka izvi pachena pakutyisawo pakuremerera. Chero munhu tabatange chero mbavha zvototyisawo. Kuti anobata ndinobva kuteni mamutesa abva tairona usiku vanhu veivandira muchikwasha anga ariwo sefi. Saka indandichityira nhau yekuti nestori yandambonzwa ka handifungi kuti zvingave zvakanaka kuti topasiya pakadero. Kana inini ndaibva uku handaimboona munhu ari uku manje. Saka ndega ndichibvunza kuti pambaini sei ndichirashika. No, I think issue yangu iri padondo ranga riri panapa. Kana ndichiti dondo ka inhau yakuti miti yacho inenge isina munhu unomainteinawo kana kubatsiridza kupuruna kuti ukure ichinda mudenga. Handiti ndizvo mbuya? Ehe. Saka tabatsirana namai chauke nauyu nikikini na Pulaki na uyu yekera Mucha neashanzi yake ndio vanga vachikwevawo masazo edu vachindoisa uko. Muti wemuona kuti wakapuruniwa kudivi unoenda kitchen nemumwe mapazi akangopuruniwa pinwa nekuchekererwa zvakare. Nemamwe mapazi akazochekererwa zvakare. Uno uyu futi takaupurunisa zvakare nemhaka yekuti wawakarembera uchidzika kuzasuma. Saka takatoti mumwe munhu atitemere kutipurura kuti wati pave pari clear paoneka kuti pane vanhu vari kugara ipapo. Toenda apa mukatarisa muti uyo uri apo uyo ndomwe hatitendere kuti tizogara tikadai. Saka panapa apa vatiri kunanika vakuvawo kuno uyu ndomwe watanga vakupurunawo zvakare paonekere pasazotangoti pane munhu wakapinda munhu. Saka tinoda kuzokuudza story behind iyoyo. Saka uyu izvozvizvi ndo wasara. Unfortunately hatina kukwanisa zvasei kuzoupedzesa because tapuruna apa. Amamwe magwato akasandivingi mune mago mune mago yapa. Saka tabvisa iri neririri because anga akaita kuenda muzasi magwachayo. Saka mune mago inhundu yemago kuiona uri kuiona. Saka patata uda kuchi clear iri mai yekera ava tadzai iwe mai uyu varumwa ari muti vada kutembera musana wose uyu varumwa wose. Saka nemago iwaya ndobva tasiyana nazvo. Saka zvozvo uri kwatipana kukosei kuti pasazonzi pane vanhu vakava vakapinda muti handei ukokoko. Touya kuno tore uri kutiona taifamba ndii poinda straight. Saka uyu ndo mumwe uyu wanga une dambudzo chero yapa. Hatina kukwanisa kuite vhidhiyo idzodzo nemhaka yekuti baba chichandwa mamwe ekuti asati atongobviswa vanofanira kumabvisa. Saka motarisa apa iri bazi randiti rarakarembera kusvika muzasi. Toenda apa futi apa pamamwe mapazi anga akaita kuita zasi. Saka baba taze kuti pane mhovha uripo. Saka mene recommendation yatatambopiwa yekuti one iyi senge side iri ngarisare riripo maybe iri chimhande ichichi chobva yanga iri recommendation yokuti wati pasazonyanya kuvhara kudai. Saka maona kuhedgeko ndo patikahaya munhu akati clear because pasingaiti papakaita mhovha munoiti chini chichangani like kuwanda miti sort of. Alright. Lahaya akuthumile ngovu lahaya. Akwendle xihlahla. Swa ku munhu loko afika atumbela anga voneki lahaya. Saka kutsemiwe laha ku hela. Saka ndo saka tazota initiative tasa apa. Uyu manje wangu wakangoita zvangu wakangoita pasika buttons tofanira ku clear so that panosara pane one apa. Touya uyu futi uyu wangu wakangorembera. Saka tanga chingoclear tosarawo nemuti uri kuenda mudenga zvakanaka. Ndo zvataita pano. Toenda but the most dangerous place man. Kana guys vatukureva ka. Mukona patayosoka. Pashandwa panapa ndo papa nedondo panapa. Rase dondo rangu rekuti ndaiga ndakatorasika ndichibhaza suko kupataya kunoko. Because wangu wasingatombo kwasi kuona kuti imba yacho iri papi. Samona manje kuti tazototora recommendation yekuti tisiye miti 1 mukatasa pane 1 uyu 1 futi doku yese ika yakaita kurembera. Saka papa kuti ngechidondo ngechitoilet chisango sotofu.
saka atakubata tikati no isusu ngatiti pane muti wegega nemasikira akadai tosiya 1 saka tizobvisa miti yevanhu tongosiya 1 kuitira kuti vana Mucha kunyanya Mucha ave safe anga ariwo safe. Saka ina ndichityira nhau yekuti nestori yandambonzwa ka handifungi kuti zvingave zvakanaka kuti topasiya pakadero kana ini ndaibva uku handaimboona munhu ari uku manje. Saka ndagara ndichibvunza kuti pambaini sei ndichirashika ndikati no I think issue yangu iri padondo ranga riri panapa. Kana ndichiti dondo ka inhau yekuti miti yacho inenge isina munhu unomainteinawo kana kubatsiridza kupuruna kuti ukure ichiinda mudenga. Handiti ndizvo mbuya? Ehe. Saka tabatsirana namai Chauke nauyu Nikikini na Pulaki na uyu yekera Mucha nehashanzi yake ndio vanga vachikwevawo masazo edu vachindoisa uko. Une zvinhu zvinonhuhwa seharurwa achimusata zvokuti aweseka nacho ini ndasprayiwa imomo ndikati. Saka nhau yaita kuti tikirine kwazvino kwamakuchiona dzimba idzo dzandisingaonekwi vedu handikurira nhema raraita sejokoto ende handikati kuti tingatoti vanhu vesociety vaifanira kuvakirinira kana kuti kuvachekera handifungi kuti zvingava fair kuti kudero inhau yongoti pamwe wapo munhu anenge achigara pamba pake anofana kungodi kumbotemerera pasaita movha but pakahoti mairiwo pava neruoko saka hakwasi kuita sei kuzviita mai Mucha. Saka ndosakawo pakazongodero chimovha saka ndochatakakirira asi kune nhau yambondibata yekuti pane nhau imwe yekuti vanokaita sekuti vakavingwa usiku vakatovata nevanhu saka ndaonasa kuti there is high possibility yekuti kune kunyamwe varume anenge achitokati makadimo semuri kuzvionawo zviri kuitika pamba pamai Mucha apa kuti pakiliniwe kuti pachene kudai muchaita zvakawanda zvaitobadza vanhu vachibatiwa nevanhu saka vanhu vamwe vaiti vakasvika vakamubata kusvika ukabuda panze utione kuti munhu wacho aenda nepo vamusingambooni maingokwanisa kubata munhu ari kuchema kuti ndabatiwa vachinhu vachimuaita zvisina basa vamwe aiti akabatwa akavata aizokupepuka atojinga paanochema paya akasiyiwa pasi vanhu pavanoda kubuda munhu vasingamuwani asi kuti nekuda kwemazimuti aya tazotema saka izvi zvipachena pakutyisawo pakuremerera chero munhu tabatange chero mbavha zvototyisawo kuti anobatanga sei. Ndinobva kuteni mamutesa abva ndati tairona usiku vanhu veivandira muchikwasha ana mai Chauke next door yavona ati makatikaendleka lawo ai atizitwisa usiwana ngopfu amwana loyi nkarhi nekari atwa ati because yautala ngopfu yakuwatekiwa ungavoneki saka avaetlela handle loko vaetlela handle vachayimelela vafana vamusinya inga hi laha saka zweswi va pfunekile ngopfu hambiloko munhu a vuya so a suka yile kule utani a voneka ku luya munhu loya u helele kwihi vatani va chuka ku helele kwihi plus se va etlela ndlwini swilo leswi pfunaku ngopfu swa ku tsemelela misinya u kota leswi ende a kumeka makhesi yo tala ka nhanyana loyi ndizvo zvese guys about ngokuriyawo ndipo yedu iyo yataita chingoti all the best na Mucha namai vako ende ndinongoshuvirawo kuti wo munosarawo zvakanaka apa.